Saru Rackets. Mangwanani vatete. Nai vatete. Vatete. Muri kuitei kwaizvozvi? Oh, muri kutsvaira. Muri kutsvaira pai? Face. Oh, muri kutsvaira paruvazhe mashizha. Munenge muchida kuti zviite sei? Oh, kuti musha uve wakachena. Ko chamuri kushandisa kutsvaira chinonzi chii? Oh, unonzi mutsvairo. Saka pane mutsvairo unoshandiswa panze, pozoita mutsvairo wemumba. Oh. Oh, nai vatete. Saka kutsvaira uku munotsvaira mazuva ose here? Mazuva ese. Oh, maona vatete vawana vadaira foni, vadatambira runhare, kunyangwe kuZimbabwe kumamisha tinoitawo mamobile phones runhare. Mazvowana vatete vadaira runhare rwavo vachitsvaira ruvazhe. Vamonera zambia ravo unova mucheka watinomonera kana tichishanda madzimai ari masingwanani. Aiwa, maita henyu vatete. Muri kuona madzimai ekumusha anoita mabasa akawandisa achiona kuti musha wachena wakanaka, sezviri kuitwa navatete. Havo varaira mwana anonzi Raviro kuti apedzese kuhora marara avatsvaira achishandisa gwati, rinonzi gwati, which is a dustpan muchirungu maita.